Yo guys, zitani Elaking guys, kuna wanga wasati wandisa guys. Ndibisi zva undumborowa chi rhythm chesi mdanzo guys. Kuna wano dama rhythm ndibate. Ne wano dama beats, afro beats, reggae, ne house ne ama piano mundibata guys. Toita zvebasa mapiti ndosota. Vanenge vachida kunzwa like mamwe ndakamboita kumashure. Ukaenda pachannel yangu ku YouTube yakanzi Big Eagle Music mushawo mangoma. Munomaona mamwe free rhythm andakaita ipapo. Aripo ipapo guys. And then munozviziva vanogara chitoziva kuti inini ndiri producer uye ndiri artist. So guys, vanenge vachida music dzangu munoenda pakanzi Elaking, channel yakanzi Elaking pa YouTube, ndo pane music yangu nemavideos. Nevanenge vachida kuita sei kushutira mavideo, ndinoshuta futi mavideo, ndingaita shutira mavideo, kamera iripo, and then ndinoedita mavideo munoyatotaurirana namba muri kuzoona ipapa pazasi, and then toita zvebasa guys. So guys, andingangokusiri munzira gai ndimbo ramba ndichiplaya chi rhythm chandokusota muchinza vanenge vachida ndibate, musachika ndibata guys.